ngatiteveni mudikitaliti vadzoka zvakare pachirongwa chedu mishonga yedu yechibhoyi mishonga yedu yechivanhu pazuva ranhasi tiri kuda kutaura nezvemasari tete vane kamuti kavanoda kukuratidzai aiwaka tete vane kamuti kavari kuda kukuratidzai ndoda kukuratidzai kamuti then kamwe kacho hatina but I will just talk about it tiroda kuti tibatsirane Sari rinogona kuita kudhodhodho, sari rinogona kuita mudumbu, sari rinogona kuita kunhengo yako. Ehe. Saka isusu tatiregedzai tiri panapa tikuudzei. Nhasi tiri kuda kutaura nezvesari rekudhodho kana sari rinoita pakati pedhope pekudhodho nepakati penhengo yako. Aiwa katiri kuda kutaura. Sari rinenge rakaita kapunduka kanenge kachitaridza kuti kanenge kaine mvura mukati. Ehe. Kekuti kana ukakabaya kanobudisa mvura. Saka isusu tiri kuti nhasi tiri kuda kutaura nezvesari iroro rinoonekera rinenge rakabudikira. Hatizi kuri kutaura nezvesari remudumbu. Naika na tete vedu aiwa mongeita muchiteerera tete vanotaura vari fasti fasti vachirova fasti fasti kuitira kuti tisanyaya yekupedzerana nguva naika tiri kuti isusu unotora kamuti kamuti kandichakuratidzai ndichakuratidzai kamuti kacho handitini naika pane kamuti kandichakuratidzai kandiri kukuratidzai ako kari pamusoro apo ndokandiri kuda kuti muone muguva makacherechedza unotora kamuti kako watora kamuti kako ndokaunobva wagura wakagura kanobudisa kanobudisa tumvura kanobaya nofunga munozviona kuti kamuti kedaka kanobaya unokatora wokagura kanobudisa mvura iyo yakaita yero wotora tsanga yako nhai katora tsanga watora tsanga baya ita zvokubaya so unobaya paningi unobaya chipundu chiya chiya chinobva chabuda tumvura woregera tumvura tuya twabuda topera twapera chizodzera muto uya weyero uri kuona uyo wandakabata wandakaratidza pachigumo zvangu pavhidhiyo rangu randakaisa pamusoro apo randakanamira pamusoro apo muto uya weyero ndo unonamira ipapo ndo unozodzera ipapo naika kana kuti iwewe kamutika kaka unotora mudzi wacho tora mudzi wacho wobva woupisa woumomesa wobva woupisa waupisa wobva wokuya kuya reita dota sezvawangaita netsanga wobaya netsanga wotora dota racho wobva wozodzera ipapo pawabaya pachipundu chiya chiya zodzera dota racho kana kuti inda mudhorofiya aiwa mudhorofiya vanhu tinouziva pachirungu vanouti katastri naika katastri ndoda tiri kutaura nezvavo wadaro handiti wobva wobaya wobaya sezvo unoti unotora katastri iyoyo mudzi wemudhorofiya naika unotora mudzi wemudhorofiya watora mudzi wemudhorofiya mupise muomesa wamuomesa wobva wopisa dota racho naika makwati emudzi uyaya kana kuti makwati ezihunde remudhorofiya ayaya tora makwati iwawo umaomese womapisa wamapisa iwewe chitora paya pawabaya netsanga paipe zodzera zodzera hazvitombodi kuchekwa zviya zviya hazvitombodina nidhi yokuchekwa kana ukatongoshandisa mudhorofiya uyo watiri kukuudzai kana kuti kushandisa chimuti chedu chatataura chimeske mbipop ichi aiwaka unenge wakatenda takaenda takaenda hauzombofa zvewakariona naika hauzombofa zvewakariona its been long tete vapedzisira kunge vachiudza mahome remedies enyu aiwa tete vanhu vanomboita vachimbobatikana havanomboita vachimbobatikana ndangoti ndibatsire kune vanhu vari kuramba vachiya kuseri vari kuteverera mavhidhiyos ida takaita kudhara last year vachibvunza kuti tete ko kana zvakadai ndoita sei ndikati aiwa satete regedzai ndidzoke ndiye ndidavireka regedzai ndidzoke ndiye ndidavireka papurogiramu yedu yataingeita mazuva ese sepurogiramu yedu handiti nhaika tikati regedzai tidzoke nepurogiramu yedu tingotaura zvishoma tingobatsirana zvichienda zvakadaro nhaika handitika tati sari harina kunaka hazvina kunaka kuti ugare uine sari rinogona kukonzeresa kuti usabata pamuviri sari sari rinogona kukonzeresa kuti unge uchifirwa nevana sari rinogona rinokukonzeresera minyama sari rine zvakawandisa zvarinokonzeresa muupenyu hwako saka tiri kuti kudii tiri kuti gara uchingoti kana ukangohwa kapundu kana ngovava ukahwa kunhengo kwako kana kudhoto kwako kuchingovava zvisina natso kucherechedza utarise kuti hakuna sari here cherechedza utarise kuti harizviri sari here aiwa